Wicknell Chivhayo speaks on presidential ambitions. Esa kubva pakapera election Wicknell Chivhayo aizikanwa nenyaya yekungoblessa vanhu akakuona kuti iwewo ngochimira kumusangano weZANU-PF obvati go and see Victor kana kuti enda unoona madzibaba Chipanga. Zvinhu zvakareisa maeyebrows evanhu vakawanda paZimbabwe kusvika vanhu vakuona futi Wicknell Chivhayo uya akutofamba napresident Emmerson Mnangagwa. Zvinova zvinhu zvakazokonzeresa kuti vanhu vatange kuti Wicknell Chivhayo akuda kupiwa chigaro chemugovernment, chigaro chihombe, chigaro chakakosha. So vanhu vari pakati pekutaura izvozvo Wicknell Chivhayo ane mashoko aakazotanga kuresponda kumaZimbabweans vaitaura nyaya idzodzo, vaifambisa nyaya idzodzo, nekuti pakazombofamba imwe rumors yekuti vice president Kembo Mohadi navice president general Chiwenga vakurwadziwa nekuti Chivhayo ari kufamba napresident Emmerson Mnangagwa, zvikutofamba vese vachienda kumbungo vachitokwira vese musame private jet. So panapa tiri kuzoona nyaya iri panapa ndeyekuti Chivhayo ari kupindura nyaya iyi vaya vafana vepindula news ndo vakanga vadzifambirawo amene kuti vanga vasangana pakona ipi. So pane mufana wechidiki anoitwa King Kandoro anorova tuma comedy twake tuma live show achitongoenda achienda nenyika. So panapa ndiye anga akapindurwa kana kuti akadzoserwa reply na Wicknell Chivhayo mushure mekunge arova tuma comedy twake zvineka kumoka ZANU-PF mukati. So Wicknell Chivhayo ana kufara nazvo ndopa akabva apindura achireva kuti I'm full aware of how similar-minded comedians have masked their sarcasm and ridicule through humor following the shadow footsteps of failed opposition political outfit. I have constantly been the subject of political caricature by some cartoonists out of depression for online relevance. No amount of opposition supported propaganda insinuating that I am the VP at large or that I hold a political ambition will change my loyalty to ZANU-PF. I will forever remain a card-carrying member of the Revolutionary Party and will always wholeheartedly vote for ZANU-PF in every election as this is my constitutional right to do so. Nyaya iri panapa ndeyekuda so vafana vechidiki mabloggers nemamwe unongoziva kuti timu rese repaindaneti ndo vari kunzi vari kuzotsvagawo relevance dzavo dzavari kunina. So pari kunzi chero vakatraya zvinengei hapana achanditadzisa kuita loyal kuZANU-PF. Ndo mashoko ari kutaurwa nemukomana Wicknell Chivhayo achipindura nyaya achiti inini zvangu ndicharamba ndingori card carrying member, ndinenge ndingori munhu akangangobatawo card rake achingofolowa, handina kana chigaro chandinoda ikoko. But nekuti vanhu vakawanda kutaura kuti mukomana uyo akuda kuita vice president, ndo mashoko ari kupindura kuti inini handina chekuita neizvozvo, ndingori munhu ari loyal, ndinongonakidzwa nemusangano wangu.